musadaro kana ndinavhura ndokupa. amana Swakwezva ndikupe ago. Drive order. apana ndatanga nditema inini Drive order kumberi. Manje ndikuvhura cho. musadaro imimi Ausikuru wana ago. Kumberi. ameno sakuru ameno napana chandiri kuita driver imeke ameno Kumberi. ameno ini ndakusiya Ichinto yewana ipapa ndozvanga ndichitaura kandikangoti madingocheka zvakanaka kwanzi ona kuori hamuzei accident ibvai apa ndimo munozotibira mapasi imi ibvai apa manje makombi timaona here pa Ndinokwira makombi.